kana matoya so ndo acha think nyaya dzacho mungodziziya zvinhu zvita sei zvofamba maweeks enyu aripo mashene nangu ndo tambosempla tambosempla anzi gbalangara mkoma rauya ndo vanoita simba mari yakauya boys ndika simba boys iyo umana chibasa chinoda kuti ujikewo ita uma patafana nyaya zviro zvouna ndiyo ndarasimba boys mari yada kuiverenga pamberi penyu kozi last time pakauya mukomana akanipa 300 achindita ndichidomba kuti pane kebhori kudotenga speaker yanga yadhagwa saka 300 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3.2 plus 3 ndakapewa kutengesa makebha ndakatenga mari yangu zvayakwana inga yasara balance 3.5 mabhosa ndimune nyaniso amona ndatikana makshana anogoreta sei aona kavhirizana kumuna toto ndiataka komana kumuna ngapto ndiataka komana zvinokuti ndaitosvika panapa ndasi kuti handichatoziva kuti magetsi angu kungodzima kwaita payadhi pangu chete zvaifamba seta komana wewe kandawaya here kana wewe zota sei handitoziva anochema zvakana mafanzi angochema kuti asi nguru ndasasabotiki mfana mafanzi kana apology ndokumbira ruregerero kumafanzi nekuti mamusinganzwise nyaya makanzwa neanother side yenyaya but side rangu mamusinganzwisise papane agreement yakaitika inini nemanagement yaTixen and date rekupiwa mari rakadarika before sandapiwa mari yangu so inini kusati kwangu on my side I was trying kuvunza kuti mari yangu kuvunza vanakaita mari ndopakabva patanga kuya murume kuti anzi I'm doing sabotage sikuda kuti masongo abude but masongo atoripo nanangu ndoti mari yangu kozi musi wa5 akadarika andombovunza action but mukomana akazoya akuvunza after madays I think musi wa8 ndopa ndakazovunza kuti kuvunza masongo komari yangu nabata ndopatangira nyaya dzese ipapo but kumafanzi aTixen I'm very sorry and kumafanzi Tawa Nation I'm very sorry nezvakaitika. I think zvakatombodisturba maweeks I think ndazotanga kuzoshanda maybe tanga musi Wednesday ndopatanga tiriwo musango tichishanda muva narudizera kuti mana effort yakaiswa natikia chidaiwo ne effort yakaisa iwe shamari uchikuda masina yakaya inochitoziya kuti iri album richa